Hallelujah. Mose inofanirwa kuwina paresi iyo. Ina handisi kureva nhema, ndiri kutoiwina cheterese. Oh, hallelujah. Ndiri kutoidii resi. I want to talk about the rewards for the faithful. Rewards for the ndiri kuda kukuzivisa kuti kuchechi rega kungouya uchigara pachechi. Nezuro vagwatidzo, murume anenzi gwatidzo aenda kuti izinoti iye uyo akamirako cheya dzese dzamakagarira idzi ari one ndiye akarongwa zvezvi. Ndakauya ndobatsirawo kuita zvemakapeti nezvimwe zvese. Praise and worship ikauya ikazotangawo kuita izvi zvemachira izvi. But ukaona warasikirwa nemunhu akaita sagwatidzo, mudhikoni, but uyo takamupa honorary yekuti atova eredawo. Nokuti mamwe madhikoni anozouya kuchechi cheya dzarongwa nani. Ndosaka tiri kuchema marufu. Ndakutaura mani. Nhasi sungai mabhani. Ndofamba zvangu. Maiwana here vakorinde vechipiri chapter 5 verse 9 to 10. Amai vaya vakavasumuka apa vamanyira ukamwana. Alright. Very ndakai. Unonoka sei? Verse 9. Saka tinoshingairira kuti timufadzi. Wherefore we labor that whether present or absent we may be accepted of him. Chapter 5 verse 9. Verenga shona iri kuti kudii? Saka tinoshingaira kuti timufadzi iye, kunyangwe tichigara, kunyangwe tisingagarimo. Wherefore we labor that whether present or absent we may be accepted of him. Musamanye parikunzi whether present or absent chii chiri kutaurwa ipapo. Musanditarise kunge musina kunzwaka, ndodowo vanopinduraka. Mungondinangara kudai. Whether present or absent. Paulo sari kuti kudia. Come on. Uri present, uri mupenyu. Absent from the body. Kureva kuti usisiri mupenyu. Come on, man. Am I right? Musavirenge Bible muchimhanya. Zikamira Bible uchinzwisisa. Verse 10 yobayati, for we must all appear before the judgment seat of Christ. Nokuti isu tose tinofanira kuratidzwa pamberi pechigaro chokutonga cha Kristu. That everyone may receive the things done in his body. Kuti mumwe nemumwe apiwe zvaakaita nomuviri. According to that he hath done. Sezvaakaita kana zvakanaka kana zvakaipa. Whether it be good or bad. Now, Paulos panapari kuti we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body. Zvawakaita uchiri mumuviri. Come on, man. Ndoparidza zvangu here. Zvawakaita uchiri mumuviri uno. Hanzi uchanomira pa judgment seat of Christ. Judgment seat of Christ. Haisiriyo iye yokutonga vanhu kuenda kugehena.
ndoyekunogamuchira mibairo yezvawakabata uchiri pano panyika, uchiri mumuviri iwoyo. Bvunzawo ugere naye kuti uri kubatei. Haleluya, haleluya. Zvawakabata uchiri pai. Paya patinoti uyai kupractice praise and worship. Kwaya uyai kupractice. Vavhangeri vaparidzi tiri kukushedzai kuzobatira Jesu kuti pamuchanomira pajudgment seat of Christ ahubve apo usina mubairo. Pana ari kunzwa here zvandiri kutaura panapa? Muneni here church? Ukaverenga zvakazarurwa 22 chapter 22 ndoyokupedzesera kabhuku rokupedzesera muBhaibheri. Revelation 22 verse 12 inoti, and behold, I come quickly, and my reward is with me, to give every man according as his work shall be. According to as his work shall be. Tariso ugirine kuti rakubasa urikuitei. Verenga shona. Tarirai ndinokurumidza kuuya. Mubayiro wangu ndinawo. Kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata. Ndipe mumwe nemumwe mumwe nemumwe Pana ari kunopirwa mubayiro kuti wakatenga getu. Pana ari kunopirwa mubayiro kuti wakavaka imba. Uri kuona nhamo yese yatiri kuona iyi, tichiramba takamira, Satani ari kuona mibayiro iri mberi, oti regai ndivatambudze. Ndinowana mumwe anodonhedza pasi crown yake. Ameno kana muneni pano chese. Ukanzwa ndechikushedza ndechikutuma basa kuti ita basa iri. Ana amai kungogara muchechi kana kujoina hosi depo. Ipo pano tiri kuchema mumwe mukadzi anonzi amai Mushanyuki. Munovaziva? Anonzani? Dai vanga vari panapa muine ceiling muno. Tisiri kutono, tisiri kupiswa. Itai amen. Iye yanga iri pana munakona kuti yaiva neceiling. Inoi kushaya ceiling kuti havapo. Here chechi yese inokumirira munhu wani. Vese vagere kudai. Hamusi kudawo mubayiro iye. Saka munonochenjerera kupi noumhizha hwenyu munonoitira kupi? Muri kuona Chiyangwa ari panapa? Ndiri kumhanya zvidhina izvi. Ndakamhanya kunotenga 15,000 nemari yangu muhomwe, ndakatozodzoserwa navanyika. Ndichimhanya, where is it Andi? Is not here. Uyo ndiye aiti ndipei marisiti ese. Baba regai kuzviita mega. Ndiri kuti vatendi havagare muvhu hadzisi nyoka. Ndiri kuisa zvidhina. Chitende chiye ndakaziva kuti mvura iri kuuya kukanaya tinowirwa. Regai tinotsvaga yakanaka. Kumhanya kwandiri kuita kweso. Iwe basa rako ndiri kunditarisa uchijaja hana sanga asina maridzi. Kondijajoka pane zvakanaka zvandiri kuita. Pana ari kubata here zvandiri kutaura panapa. Nyezuro ndakamhanya, ndashaya kutuma kunotora generator pamarufu. Ndadhiraivha mota ndamhanya ndauya naro pano kwayanga ichitanga. Hapana kuwaridzwa, ndakuwaridzwa. Iwo wakarova 4 uchiona TV. Kana ari maNigeria unofarira.
hanzi ndiri kuuya nokukurumbidza. Amai. Ndaiva kuMozambique ndichiparidza. Ndakaimbirwa nziyo dzakawanda dzechiputukezi zvinoda kukanganwa kamurandakadzi ausi kundidzidzisa chiputukezi. Ndaimbirwa dzechiputukezi, chimoyo, gondora, kutika, chipinda mbaira, ndichirova maconferences, ndichidzidzisa vafundisi kutraina vafundisi vokuMozambique. 1985, 86, 87 ndichitraina vafundisi vese kuMozambique. Chiita maBible college ikoko ndichidzoka ndichienda kuDurban. Hama yangu ndikafa nhasi rega kuchema zvandasiya panyika pano. Kwandiri kuenda kune zvakawanda kudarika zvandinosiya pano. Hameno kana pana ari kundinzwa. Matawa ndiri kuunganidza pfuma kudenga. Haleluya. Haleluya. Ndotaura here zvino pano zvipo zvichanopirwa vanhu. Pane vhesi yandiri kutsvaga mani zvino ndiri kuita sendiri kuishaya. Ndenge ndaiwana. Ndaiwana kuna Matthew 10:42. Matthew 10:42. And whosoever shall give, yakareruka iyi. Ngatimbosiyana ina Matthew. Ande pana Luka 19. Handidi kupedza nguva nepane zvisina basa. Luka 19:17 maiwana. Come on. Luka. Akati kwaari. And he said unto him, well, thou good servant, because thou hast been faithful in very little, have thou authority over 10 cities. Akati kwaari, zvakanaka muranda wakanaka, zvawakanga wakatendeka pazviduku-duku, ubate maguta ane. Muri kuona munhu ari kushandira Mwari pano panyika afa aenda kudenga manje. Jesu ari kuti wanga wakatendeka pazvishoma. Zvino iwe chiuya ndikupe umbotonga maguta 10. Ari kugamuchira reward. Now, Luka 10 yandasiya inoti ukangopa mumwe wevadiki ava mukombe wemvura, hausi kuzorasikirwa nemakomborero wavo. Chese chaunobatira Mwari uchawana maropafadzo hacho. Ameni pana ari kunzwa zvandiri kutaura panapa. Muneni here cheche. But regai ndichienda manje kune zvihombe. Kune macrown achapirwa. Jacobo, ndadzokera kuNew Testament. Kune bhuku rinonzi James muchirungu. Muchishona Jacobo. Chapter 1 verse 12. Inoti, blessed is the man that endureth temptation. Endureth temptation neshona kuti kudini? Wakaropafadzwa munhu uyo unotsungairira pakuita. Unotsungirira. Yes. Pakuyedzwa. For when he is tried, nokuti kana atendwa, he shall receive the crown of life, uchapiwa korona youpenyu, which the Lord hath promised to them that love him. yakapikirwa avo vanomuda. Hanzi vano vari kurwa nezvivi, vari kurwa nokuyedzwa, vakakunda, vachapirwa korona youpenyu, a crown of life. Hamuneni here pano naimwe. Shamwari, ukationa ndichingondenderedzana nechembere yangu iyi, nyangwe vanopfeka mini vakada kumhanyira pamberi papa, tinovatsauka tichiteera adzimai. Tiri kurwa nechivi. Ameno kana muri kubata zvandiri kutaura. Tiri kurwa nei? Hama yangu chiKristu kurwa nechivi. Nyangwe ndikatukwa nevanhu pano ndione ndichidzosera.
ndongoseka ndichiti vasiyei varegerei kunge ndisingagone kupindura, kunge ndisingagone kutaura. Ndiri kurwa nechivi. Ameno kana pana ari kubata zvandiri kutaura pana. Even mumba umu kupopotedzana nokurwa kurovana. Aiwa irwai nechivi. Zokorora kuverenga mani iwe. Ndichiti ndikativerenga unotora 2 minutes usati wakangotarisa. Wakaropafadzwa munhu uyo unotsungirira pakuitwa. Anotsungirira pakudi? Vangani vari kuedzwa muno kumabasa, murodhi. Pane mumwe murume akazondiona nezuro ndichividapo zvakanzi mufundisi, ini kuchechi muri kundishaya ndakazodonha kai. Muedzo wacho wakandikunda mufundisi. Muedzo wacho wakandidii. Ndewarudzi haana kuzontaurira. Muedzo wakamukunda. Haleluya. Pane mumwe akandishedza uko kudhuze nokwaifritsi. Kunonzi chiiko kualuminium. Kwaifritsi uko. Wheel of industry. Ndaenda ndiri kunotenga simbi dzemahwindo. Saka ndigere muofisi make aigirwa tii. Anoti ndipei fairai. Pauya sekretari wake akanga akapfeka zvakare zvibhogati zvenyu zvine bata stereki. Matarauzi zvezvi. Saka iye anonokotama manje achitora faira uku. Saka bhogati iye iri kuderera ichisiya pakatangira magaro pana. Saka iye manje akunditi manjiso. Zokorora kuverenga. Wakaropafadzwa munhu uyo unotsungairira pakuita. Akaropafadzwa anotsungirira. Come on man. Anoita sei? Anotsungirira pakuedza. Nyange ukanditi ndashaya mari dzo uri kurinzwa iwe. Ukakunda kuedzwa, ukakunda chitema, unonopirwa korona youpenyu. Zvakaita Josefa akatiza kuedzwa. Nyange akavharirwa mujeri akakunda kuedzwa. Aikona kuti pfekera kasutu kokukoka miedzo. Wazvinzi. Noenda pakorona yechipiri. Yokutanga inonzi the crown of life. That crown of what? Itinenge tiri pa judgment seat of Christ. Kana rapture yaitika, taienda kudenga. Vana marufu vaenda kudenga. Vanonosvika nepa judgment seat of Christ. Aiwa, iwe rega kufunga kuti Mwari achanotonga chidhakwa. Ukafa usina Jesu, ukafa usina Mwari, paunongofa uchinovigwa, unongoshinura uri mugehena. Musateerere vaya vakaimba rekodi kuti itengwe zvakanzi kunenge kune majaji uri pakati. Mwari chaiye kugarira chigaro chokutonga hure. Chidhakwa ichi. Amen. Uchingofa unoshinura wakananga kwawakananga. Iluka 16 inotaura kuti Lazaro akafa. Ngirozi dzikamutakura dzikamuendesa pachipfuva chaAbhurahama. Jaya mfume akafa Dhivhasi akaenda muHadhesi, akatongozviona ari mumoto.
Saka iwe ukana wakaipa unongonanga straight kumoto. Hell is no joke. Gehena ririko. Iwe kachowa. Ini ndaonda nokutsanya. Ndikuda chicho kubooresa bhanji kuti ndiwedzere pokuisa maningi. Ndaona nhamo nongokwiridzira guru. Ya ndipe chicho kubooresa bhanji. Kana leo mzirika zulu kuzvinzwa. Uite baba nesera wachingokwiridzira guru kwa pamberi pevanhu. Apa rinenge ranyatsobata manje. Hallelujah. Hallelujah. Kwazvine nyadzisa here imamo nakusunga yenyu mabhadhi. Ini ndiro wamuneseka ndeinda dii. Let me come to crown number 2. Mbuya chimbunde. Mumake muzondiudza kuti yenyu iri baba. Now, crown number 2 is the crown of righteousness. 2 Timothy 4:8. 2 Timothy 4:8. Tapa crown number 1. Yakutanga inonzi crown ye. The crown of life. Yechipiri, crown of life ndeye vari kukunda miedzo. Vari kuuraiwa nokuda kwezita raJesu. Vachinziramba Jesu. Iye oramba achiti handirambe Jesu. Ndicharamba ndichomuda chete. Pana ari kunzwa zvandiri kutaura. Hande tione pana 2 Timothy 4:8. The crown of righteousness. Kubva zvino ndakachengeterwa korona yekururama yandichapiwa naShe mutongi wakarurama. Nezuva iroro ndisini ndoga asi navose vanoda kuoneka kwake. Paulos akanga akuuraiwa nehurumende yechiRoma. Enda pamusoro pacho panoti ndotodururwa zvangu verse 6 here. Now, akuuraiwa nehurumende yechiRoma kuItaly. Akahemwa. Saka tambo yapapa. Anoti nditenderei ndinyore tsamba kumwana wangu kuna Timothy. Anoti kudii? Nokuti ini ndotodururwa. Nguva yekuenda kwangu yasvika. Pana anere chirungu here? Andiverengerowo ipapo kurumbidzai kana imwe. Vanhu vari muno. Nungo dzokuverenga Bhaibheri. Ini zvangu ndobwekana nevanhu vakadai. Verenga. For I am even now being offered, and my end is near. Iwe, I don't like your translation. The real Bible says, come on. For I am now ready to be offered. I'm now ready to be offered. Ahasi kuti I'm now ready to be killed. Nokuti Paulos anoti to be absent from the body is to be present with the Lord. But apari kuti I'm now ready to be offered. And the time of my departure is at hand. Time of my departure. Ahasi kuti ndakufa. My way. Nasiya zvakati pakati. Ari kuti time of my departure. Shamwari rufu haruvingwe uchichema. Unotaura kuti nguva yangu yokuenda yakwana. Ndakuenda. Kupi verenga. I fought a good fight. Ndarwa kurwa kwakanaka. I finished my course. Kurwa kwacho hairwa nevamwe muchechi. Airwa nechivi. Ndarwa kurwa kwakanaka. Ndapedza rwendo rwangu verenga. I have kept my faith. I have kept the faith. Ndachengeta kutenda. Verenga maniwe. Henceforth there is laid up for me a crown of righteousness. Kubva zvino. Iwe. Asi kuti ndiri kuona tambo here kuda kundisungirire. Ari kuti I'm now seeing a crown of righteousness which is waiting for me. Kune korona yekururama yakamirira vatsvene vanotiza zvivi. Shamwari mumwe ngati ndeyangu iyoyo. Nemumwe zvake ari kurwa nechivi ari kuti apa.
Kana isitiri kupagona iwe unopatadzane. Hello? Dati kana isitiri kupagona unopatadzane. Isu tafamba. Taona vanhu vakasiyana siyana. Varungu, vanhu vatema, maIndia, nzenza dzechirungu. Nanga nadzimai vangu ava kuSparta, Tennessee. Nanewe kuSparta, Tennessee. Pachurch yaLowley yevarungu yandikaita revival. Ndakuenda kuseni kuofisi kwaLowley kuti ndinogadzira message yangu yemanheru, nokuti kune mabooks ese mhando nemhando. Inini ndanga ndisina kind yemabhuku iwayo. Ndapinda muofisi, secretary waLowley anouya, mukadzi wechirungu, very active. Anoti, hi Reverend Chiyangwa, what can I give you? Cup of coffee, tea, whatever. I thought, okay, coffee is all right. I'm going to the coffee and I'm off my drink. Here is your coffee. Don't bother to thank you. Pastor Chiyangwa, what's wrong with you? And I'm just putting the kanganisi. Don't you know that I'm a woman? I need to be looked at. I need to be admired. But I have my wife I have to look at. I have my wife to admire. Not you. Kubai papo. Vakaziva kuti munhu waMwari. Are you getting me? Ndokutaura kuti mune nzenza dzevanhu. But kuti usvike patasvika pa une kunda miyedzo. Hairegere kuuya, inouya iwe uchikunda. Chisi wandinzwe. Uyo chisuya baba. Sumuka. Ndisekuru baba asi mwana wangu. But ndakamuticha kuchikoro. Akaroora uyu ndichona. Nasane munhu. Kanzwa ndichiti mwana wangu hakusi kudherera wakomana ava, vafana vangu. You get what I'm saying? Zvandaivaticha ndichivataurira kuchikoro kuti ukava mufundisi, kuuya kuchifundisi usati wapasa kuita sungano nemeso yako. Nokuti kunouya vamwe vanokutendeukira muchechi. Masatanista anotokutendeukira. Tokuinga chai. But kana usina kupona mani, you are God. Nasi ndiri kuparidza. Ranasi harisi kuparirwa naye. Pane mumwe akagarirawo here the crown of life. Manjini ndichati yokutanga yenda the crown of what? Crown of what? Crown of life. Iko kuendiriko futi. The crown of righteousness andiriko futi. Aiwa ndiriko. Ai ndinosvibvuma ndiriko. Mpunga. Ndiriko. Aumondishaya. Nokuti shamwari pakururama apa. Aiwa ndati pakudi apa. Ndishaike. Shamwari chimbotaurirawo gerinaiti handishaikwe ikoko. Sunday school muri kundinzwa here. Teacher wa Sunday school yakwana nguva yekutanga Sunday school. Now, ndakuenda pa crown number 3. There is the third crown called the crown of glory. Apo ndinenge ndiri pamberi chaipo. 1 Peter 5 verse 4.
1 Peter 5 verse 4. 1 Peter 5 verse 4. Kune marigwadzi kudenga. Imuri kuchema marufu kuti vakaenda. Ivo vatopfeka yavo korona vakutofamba. Oh, hallelujah. Pana kubata zvandiri kutaura here pano. Verenga kaiwe. Kana mufudzi mukuru achizoonekwa, When the chief shepherd shall appear, uchawana korona yokubwinya isingasvani. you shall receive a crown of glory that fadeth not away. This crown is for faithful preachers. Kuna vafundisi venhema. Vanike mazuva ano kuwanda kwakaita. Ukasachenjera hoko unomutevera woti ndaona munhu waMwari. Cherekedza kwaakafamba nezvaari kuita. Cherekedza unhu hwake. Cherekedza kuti iyeyo ari kuti mufundisi akatangira kupi ari kuenda kupi. Shamani, chifundisi hachingoti chero waenda. Yes, we saw you are under my covering. Okay? Ukabva under this covering. Kunopinda mukavering yekamwe kakomana zvako kari kuteerwa nemimwe mweya. Unonitaurire iwe. Pana kubata zvandiri kutaura. Fundisi asingafambe naadzimai vake. Anenge ane group rekusikana. What that is on. And when the chief shepherd shall appear, achashedzoisu vafundisi tichapirwa a crown of glory. Somebody say a crown of glory. Vamwe vachanonyara kudenga kwatiri kuenda. Okay, next week ndichazokutaurirai, ndichakuparidzirai about New Jerusalem. Muone kuti rinenge rakakura sei. Mataunda arimo mangani. How many floors? Rine 600 floors. Floor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 100. Otanga another 100. Otanga 600 floors in the New Jerusalem. And the roads are transparent. Vari muno mudenga vanogona kuona zviri kuitika pasava. Ukati ndiri kuda kuenda ku 500 floor unongoerekana wavapo. Wano muviri usingavakirwe madziro. Vakomana nhasi ndiri kufarika. Uyo mudhara iwe. How are you? Are you okay? I'm talking of 1965. Takaimba kwaya tese nemdara. Ukaro. Yeka kataimba tose kwaya nemdara 1965. Ah, thank you. Hallelujah. Wondifananidza newakatendeuka nezuro. Munongani taimba tose natezvaro wako. He was my close friend. And ndafara kuti muri kusaidi kuna Mwari makasiya kusina Mwari. Munodiwa na Mwari. Muitirwe zvakanaka. Hallelujah. Hallelujah. Are you with me, church? Hey, rangarira rimwe gore na Felix gore bemaka. Na makazi. Zvigure zvichitendeuka. Wandifungisa kure mudhara. Hallelujah. Madhara kuita na mudhara.
Iwe kona nditi mudara chavo. Ndichamufundisi chavo. Kuti ndichembere kwa. Kwanzwika madzimai vangu vanokumhanyisa. Havadi kuti wati mudara. Hallelujah. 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 Muri kufara here kana kuti muri kuboeka? Ndofamba here. Ndakuenda pakorona yechi4. Yechi4 inonzi an incorruptible crown. An incorruptible crown. Pane corona. Baba tichapfekedzwa korona yokururama. Kururama kwedu kune muripo kana tasvika kudenga. Kururama kwedu kune muripo. Shamwari rega kufunga kuti kururama kungotiwo ndechikristu zvacho. Aiwa, kune muripo wakagadzirwa naJesu Kristu kudenga. Pana ari kunzwa here zvandiri kutaura nazvo? Shamwari itini ndine yangu crown mudenga. Pane mumwe akanditi ko inini mufundisi, inini handisi ureni, asi ndine boyfriend yangu. Ndakati boyfriend yako kana isina kuroora, uri kuhura neboyfriend yako. Nakuti hure negirlfriend mese muri mahure. Chauri kurarira nomurume asiri wako mese muri kutsvaga mari. Hello? Ngataurirane fair. Ndakuenda zvangu. Maimwana here vhesi ndanga ndisina kupa here. Hello? Vakorinde vekutanga chapter 9 verse 25. Muri kuti ndisina kupa here. Sorry zvenyu. 1 Corinthians 9 verse 25, and every man that striveth for the master is temperate in all things. Now they do it to obtain a corruptible crown, but we an incorruptible crown. Mumwe nomumwe unoshingairira pakutamba unozvidzora pazvose. Zvino ivo vanozviita kuti vawane korona inoora, asi isu kuti tiwane isingaori. Right. Zviri kurehwa naPaulos panapa kuti vose vanoenda kumapitse ekumhanya vari kumhanyira kuwana crown, paper, medal here. Asi ndizvo nyangwe vanotambira kuwana crown. Ndakuendesa encourage. Kwaya dzaita mapitse panapa. Ndamboona chiweshe Samuel. Azochinja kugara. Hapo. Wakaona makrauni mangani ekuimba. Ese makrauni akaona makrauni anoora. Pana kubata zvandiri kutaura here. Hanzi zvese zvatinoita panyika pano uri kuitira kuwana a corruptible crown. But isu kunamata kwatiri kuita kuno. Isu kubatira Mwari kwatiri kuita kuno. We are striving for an incorruptible crown. Crown isingaore. Hamusi kumbondinzwa ini. Kandoona ndichiuya pano ndichiswera ndichibata basa pana, ndiri kusenzera crown isingaore. Yes. Amen. Vaiore crown yandiri kushandira. Hallelujah. Yakashandira marufu. Aiore crown iyo. Paari kudenga nasi kuri kufariwa kudenga. Kana neni ndiri kufara kuteera kuenda kudenga. Amai vangu vakaenda 55 years ago. Baba vangu vakaenda 47 years ago. Vose vachinamata. I'm looking forward to go meet them. Shamwari uku kudenga kuchanofariwa. Imicheta mkone kuimba nzio tacho. Ikoko kuno shamisa ikoko.
ikoko kudenga mitoro nose now ndinzwe ina ndakupedzesera ndichitaura kukosha kwemakraun acho zvakazarurwa 4 verse 10 ndakupedzesera ndofunga ndasarirwa nevhesi 1 yandichakupai kuti munyatsogutsikana zvakazarurwa 4 verse 10 the 4 and the 20 elders kureva kuti 24 elders fall down before him that sat on the throne and worship him that liveth forever and ever, and cast their crowns before the throne, saying, vakuru vana makumi maviri navana vanowira pasi. 24 elders vari kudonhera pasi pamberi paiye ugere pachigaro choushe, pamberi paMwari agere pachigaro choushe, vachimunamata iye uri mupenyu nokusingaperi-peri. yes, vachikandira korona dzavo pamberi pechigaro choushe vachiti, alright, chinzwai, maelders aya vaenda kudenga vapirwa korona, asi vakuenda pagere Mwari kunonamata, hanzi vakapfugama pasi vakabvisa korona dzinokosha dziri everlasting, vakadzikandira pasi vachiti, imi Ishe Mwari wedu, thou art worthy, O Lord, makafanira kuti muvigirwe to receive glory and honor and power, nokukudzwa nesimba, for thou hast created all things, nokuti ndimi makasika zvinhu zvose, and for thy pleasure they are and were created. zvakavapo zvakasikwa nokuda kwenyu. Oh my gosh. Uri kuona here vapfekedzwa korona vaya vakunonamata Mwari vachikandira korona pasi, kuratidza kuzvininipisa. Kwa iwewe uri kuda kuenda kudengako kunoshaya korona, uchanokudza Mwari uchikanda chii pasi? Madhugu aya nekuti munenge munawo here kudenga. Komana uku ndokunonzi kudzidzisa chani. Pana ari kubata zvandiri kutaura. Never think kuti business rako riri kupa million wakukosha kudarika Mwari. Kurwara. Never think kuti une imba yakanaka kudarika vamwe wakukosha unoda kuti vanhu vese vakupfugamire. Kurwara. Pana ari kubata zvandiri kutaura. Ndati kuita sei? Kurwara chai. Hama dzangu ndinzwe. Kune mibayiro inopirwa vanouya vachitenga. Pane mumwe chete mubayiro wanga ndichida kungoverenga zvangu. Uyu ndowe bonus kune vaye vanenge vashaya crown. Matthew 25 verse 34. Matthew 25 verse 34. Matthew 25 verse 34. Zvino Ishe uchati kuna vari kurudyi, uyai imi makaropafadzwa naBaba, mugare nhaka youshe hwakagadzirirwemi kubva pakuvamba kwenyika. Uyai imi muri kunamata, muri kunzi uyai mupinde muushe hwamakagadzirirwa kubva pakuvamba kwenyika. Why vari kupinda? Nokuti ndakanga ndine nzara mukandipa chokudya, ndakanga ndine nyota mukandipa chokunwa, ndakanga ndiri mweni mukandigamuchira. Tiregera vanonopedzera kumba. Vari kupinzwa
vapinzwa nokuuya vachingogara muchechi chete vachingoti habe makandiona ndine nzara mukandipa zvokudya, ndichirwara mukandishanyira, ndiri mweni mukandigamuchira. Takakuonai kupi Mwari? Anzi ivavo vamakaitira, ndini wamakaitira. Pindai muumambo hwokudenga. Hama yangu, kupa chaiko kune rugare runoshamisa. Amai, I still remember there is a big packet regrosara makapa rikaenda kuna amai. Kuna mfundisi ari pamudhindo aidzinganiswa muchechi yatakavaka. Ndokubaenda pabani handi vanhu vari kumutevera ivavo. Ndokuvapa gosa iroro vakachema misodzi. Amen. Amen. Vakachema misodzi vachibirwa kurosa namai Chiyangwa. Vakanamata ndokubva vaenda. But kune akapa manje, zuva rauchabva pano panyika unenge wakanganwa. Unenge wadi Jesu oti uya, Jesu akanga nokuti kune bhuku rokurangaridza, a book of remembrance which is written. Iri kuchapter and verse and book of remembrance. Malachi and I 3 chapter 4. There are a book of remembrance. And this is kupaparidza ipapo. Wakandiona ndisina kupfeka ukasandipfekedza. Kurangarira mai Chiyangwa vachibuda vachienda kuprazo. Pane vamwe amai vasinganamati vanegara murai. Vakauya nemasutukeze mbatya. Vakanzi endai munopa vanotambudzika, endai munopa vanoshupika. I want to tell you, iwe mukristu uri muno, rega kugutsikana nechikristu chokuti unopedza mwedzi 3 mina kana chakanaka chawaitira Mwari. Hapana. Rega kugutsikana nechikristu chokungodzi handi itaiti kuri kudikanirwa makristu aakuziva chaakatendeukira, aakuziva kuti panyika pano izi tembo rawo. Ndiri kubva ndichienda somewhere, kune zvipo zvandichanopfirwa. Nhasi ndaparidza, musafunge kuti ndaperera. No, I'm just quitting to go and sit down. Nokuti ndikati ndapererwa kureva nema. Nokuti zvipo zvevanhu vanoshandira Mwari kuwanda kwazvo. Ndasiya chimwe chiri pana Daniel 12 verse 3. Pana chimwe chipo chaDaniel 12 verse 3. Amapuranga takachiudzwa namai Wilson 1978. Kadzi uya akazonofira kuAmerica ainzi Miss Willard Wilson. Very good. Vakachenjera vachapenya sokupenya kwekudenga. And they that be wise shall shine as the brightness of the firmament. Uye vanodzorera vazhinji kukurura vachapenya senyeredzi nokusingaperi. And they that turn many to righteousness as the stars forever and ever. Hanzi vanoenda vachitendekutsa vamwe, vachidzorera vamwe kuna Jesu, hanzi muchapenya senyeredzi. Kudarika inonzi firmament ndiyo iyi. Ukabuda ukatarisa panzapo, kupenya kukuita panzapo, hanzi ndemapenyero auchaita. Zvino iwewe ukaenda kudenga usina kana chimwe chete chauri kuita, unenge wakanosviba kunge gorosviba zvai. Manje kunenge kusina mafuta aya anetsvukisa kumeso.
pakukura kwedu isusu yainzi ambi. Ameno mazuva ano kuti yakunzi. Yakunzi kwa mazamu. Onai kunyarara kunge musingaizive. Yati yakunzi. Zvawanda. Kune zita remumwe mujara wandakatendeudza kuguruva anenzi Dzawanda. Ndauziva kuti mareva ati kuna mudhara Dzawanda mwana waakagoro anogara mubhuku rekwaramba kuchikwira ndaombera uko. Pana anokuziva here kwandiri kutaura pana? Ndakuona ukuguruveyo kachowa unokuziva ndimi waridzedu wakaberekwa mai ako kakuchimbira ndaombera. Yes, ndizvozvo chaizvo. Handisi kutaura zvokupenga, takakuparidza vhangeri kwese ikoko. Haleluya. Shamwari, kune mibayiro mizhinji yevari kurwa hondo yekururama. Ndati kune mibayiro mizhinji yevari kurwa hondo yekururama, hondo yehutsvene. Kudenga uku kune mibayiro yakawanda. Hausi kungoenda mahara. Vamarufu vato vako vatopfeka yavo crown kudhara. Mbana endofunga apfeka crown yekururama. Since agara panapo mamanire makambomfungira wamarufu kuti ari kufamba namaini. Angataurira nefeyafeya kana nomudzimai wake kubva zuva randamuchatisa. Ndindakamuchatisa vari mukomana nomusikana kuGlenmore. Bazuva randamuchatisa kusvikira nhasi achienda haana kundisiya, asi ana Dhimasi vakandisiya. Ana Alexandra the Copper Smith akandiitira zvakashata zvokuti ngatigamuchirai mufundisi vari kusvika. Simukai mufundisi. Manonoka mufundisi. Makamutiti mundione ndapedza kuparidza. Wanga wanonokerei? Transport. Wadi wandifonera ndauya kuzokutora. Alright, garai zvenyu pasi. Vana vangu vakabva musangano muno. Vafundisi vedu kugokwe kunjelele. Ndakavachatisa panapa. Vafundisi vedu vanonzi mufundisi Mulambo. Oh, haleluya! Iwe mfana uri kundidadisa. Ovhasiya wako ndakamubvunza kuti ari kushanda sei, zvakanzi munhu waMwari. Zvanzi wakavharisa sangano remareform. Hanzi vese vakauya kwako. Hambana uri kushanda. Hallelujah! Thank you very much. Kwanasi, I rest my case. Regaindisire kunosondorinoya. Vangani vabata chidzidzo chanhasi. Hausi kunamatira pasina. Torogere kuti hausi kunamatira pasina. Kune mibayiro yakagadzirirwa. Nokuti Jesu ari kuzviziva kuti kune vari kutirwisa. Kune n'anga nevaroyi. Kune midzimu nezvimwe zvese. Takazviramba tikatevera Jesu. Imi matevera Jesu, midzimu isisina chiremera kai. Isu patakataka kunamataka yaityisa. Vangeli yaivhundutsa midzimu patakanamata. Pasi yezvino hapasina razuru rakapinda nyoka. Taiti ziziri nenyanga harina. Nesuwo takuti out. Atichema achienda. Ngatisimukei timire netsoka dzedu. Hallelujah.
kudenga pakana, kudenga, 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 Muriana la
Ndauya kwamuri nevana vedu vamakatenga neropa. Iyemi muoni wezvisingaonekwe. Pakati pedu pane vanorwara, pane vane zvirwere zvakasiyana siyana. Tauya kwamuri Jehovha murapi wedu. Kune vakanditeerera vari mhiri kwemakungwa, vari kwakasiyana siyana muno muZimbabwe. Baba, muzita raJesu nhasi ndinotora simba rechikuru riri pamusoro pezvirwere, ndinotora simba rechikuru riri pamusoro pesimba rose raSatani. Baba, nezita raJesu, Baba, nezita raJesu, Baba, nezita raJesu, ndinorayira kuparadzwa kwezvirwere. Vose vari kundinzwa masikatani, nezita raJesu, ngavarapwe, ngavaporeswe, ngavasunungurwe. Baba, muzita raJesu nhasi, Baba, muzita raJesu nhasi, zvirwere zvose nemarudzi azvo ndinozvirayira nezita raJesu. Baba vangu vari kudenga, ndinokutendai Baba kuporesa vanorwara, kusunungura vakasungwa, kuregedza vakatsikirirwa. Baba vangu vakatendeka, nyasha netsitsi dzenyu ngadziburukire kuvana vedu muzita raJesu Kristu wedu. Haleluya, amen. Masikatani aripo here anoti mufundisi Chiyangwa, ini ndinoda kugamuchira Jesu, ndoda kutendeuka ini, ndoda kugamuchira Jesu. Kana aripo akadai, ndiri kumbira kuti usimudze maoko ako, ndoda kunamata newe. Shoot your hand into the air. Ndiri kuona maoko akasimuka. Yes, thank you very much. Hama yangu nditeerere se. Rega kufunga kuti kusagamuchira Jesu upenyu, kusagamuchira Jesu rufu. Wakagamuchira Jesu wabva murufu watouya kuupenyu. Zvichida wakanga wakatendeuka ukadzokera mumashure. Now you want to rededicate your life to the Lord. Wakanga wakatendeuka ukadzokera kumashure.
I'm calling you to come to Jesus right now. I'm calling you to come. Famba netsoka dzako uye kuno. Vese vanda kutendeuka. Vose vakasimudza maoko fambai netsoka dzenyu. Muuye pano pamberi. I want you to come right now. I want you to come right now. Vasiye izvenyu vana ivava. Come to Jesus. Jesu akati regai vana vaduku vauye kwandiri. Musavadzivisa. Fambai muuye vose vanoda kugamuchira Jesu. Ndinokumbirisai nenyasha dzaMwari. Fambai muuye. Vana ivava vamuri kuona vari panapa vanotokunda vakuru kunzwa shoko raMwari. Vanotokunda vakuru vanorinzwisisa shoko iri. Mandofamba murainomu vana vadiki vanenge vachindikwazisa makatiparidzira nomusi wesvono. Vanoriziva shoko raMwari. Musavarambidze varegerei vauye kuna Mwari. Thank you so much. Ndamuwana Jesu, namazuva ekupedzisira, ndichagara naye nokuzika kwedu. Ndamuwana namazuva ekupedzisira, ndichagara naye nokuzika kwedu. Ndichagara naye namazuva ekupedzisira, ndichagara naye nokuzika kwedu. Ndichagara naye namazuva ekupedzisira, ndichagara naye nokuzika kwedu. Kunemi mauya pano maita zvakanaka vana. Maita zvinhu zvakanaka. Kupa upenyu hwenyu kuna Kristu Jesu. Ndinokumbirisa zvikuru kwazvo kuti make it serious. Pane nyaya yemamasikiti iri kumbofamba. Oh, thank you, thank you, thank you, thank you. Oh, muri kuvapa mamask. Yes, yes, yes. Ichenjererai chirwere. Asi panapa hachipatsike. Pana anoiti nyakasungwa. Pano